Mazita yenyu baba mwari wema. Mazita yenyu baba mwari wema. Mazita yenyu baba. Mazita yenyu baba. Mazita. Good morning, Angela. Shuandiwe first. Chiedza, Loveness, Vusi, Precious, Memo, Francisca, sorry, not Francesca. Mazita yenyu baba. Una mazita yenyu baba. Mwari wema. Mazita yenyu baba. Josephine, Favor, Charmaine, Shilet, Chiedza, Ray Shumba, Tiriva, Vidokas, Caroline, Victoria, Paida Moyo, Hilda, Ivy, Mbirikunashe, Eva, Lizzie, Lisa, hey, what a nice name. Willie, good morning. Mazita yenyu baba. Tadiwa nashe. Hello Chido, Caleb, how are you? Mazita yenyu baba. Mazita yenyu baba. Good morning, Brian. Good morning, Sarudzai. I'm not going to take much of your time. Mwari vatitendera zvakare kuti mutsa nyama nemweya zviri pamwe. Mwari vekudenga ngavaitire zvakanaka. Ngavatiwanire nyasha. Tinovakudza nekuvatenda because of his grace. Nyasha dzavo itsva mangwanani oga oga. Tatenda nyasha, tatenda ukuru hwavo, tatenda kubata kunosha, tatenda kuchengetedzwa. May this network be stable in the mighty name of Jesus. We glorify your holy name. We exalt his name. There is no one like you. Tafamba, tatsvaga asi tashaiwa. Hakuna mumwe wakafanana naye. Aiwa, hakuna mumwe wakafanana naye. Aiwa, hakuna mumwe wakafanana naye. Ishewe mazishe. Iko kudenga ndiye anotonga. Pano panyika ndiye anotonga. Mumoyo mako ndiye anotonga. Ishewe mazishe. Saka ngativarumbidze. Saka ngativarumbidze. Saka ngativarumbidze. Ishewe mazishe. Iko kudenga ndiye anotonga. Pano panyika ndiye anotonga. Mumoyo mako ndiye anotonga. Ishewe mazishe. Ini ndashaiwa mumwe wakafanana naye. Ini ndashaiwa mumwe wakafanana naye. Isu tashaiwa mumwe wakafanana naye. Ishewe mazishe.
Aiwa iko kudenga ndiye anotonga, pano panyika ndiye anotonga, mumoyo mangu ndiye anotonga, izvewe madzizve. Usingade uchida ndiye anotonga. Zvinondiitira zvakanaka. Kunyangwe chaivo vanopira mashai, unotonzwa wachiti doti svitsira kuna musika vanhu, nokuti vanotoziva kuti kuna musika vanhu. Whether you like it or you don't like it, they know that there is God in heaven. There is a master planner. There is a master key. There is God in heaven. Ndo zvinongondinakidza chete. Kunyangwe vanokanda fodya pasi, unotowanzwa vachiti dondisvitsirai kuna musika vanhu. Vanoziva kuti there is a creator in heaven. There is a creator in heaven. Whether you like it or you don't like it. Asi chinondifadza ndechekuti vanototi dondisvitsirai kuna musika vanhu, nokuti kune muchinda anozikanwa kuti ndiye anosika vanhu, nokuti kune muchinda mumwe chete anozikanwa kuti ndiye anopa upenyu. Whether you like it or you don't like it. Ndo chinongondifadza chete. Ungataure kuti isu tiri wekwanhingi, isu tinoita nezvekwanhingi, asi chinongondifadza, there is God in heaven. Unotongowanzwa chete vachitaura kuti dosvitsai kuna musika vanhu. Musika vanhu ndianiko? Ndiye atiunganidza pano, the Prince of Peace, Jehovah Rapha, Jehovah Makadesh, Jehovah El Shaddai. We worship this wonderful name. Ndo chinongondifadza chete. Tingataure zvedu zvimwe, tingaite dzimwe tsoro, tingataure zvedu, tinganakidzane, asi pekupedzesera unongonzwa zvichinzi svitsai kuna musika vanhu. Iwe kani tinounamata Jesu mupenyu, Jesu vanorarama, Jesu vanorarama. The God doesn't sleep or slumber. Ndiye wandauya kuzoti tishumire mangwanani ano. Iwe neni tiri kuda kushumira. Iwe neni tinoda kushumira. Nekuti tinonamata Jesu mupenyu, uyo musika vanhu. My God, unotongovanzwa vachitaura, kunyangwe vakanda fodya pasi, kunyangwe vaenda pachikuva, kunyangwe vaenda pasi pemuhacha, asi unotongovanzwa pekupedzisira doti svitsirai kuna musika vanhu. Chinondifadza ndechekuti vanotoziva kuti ariko musika vanhu. No matter how they deny it. Asi chandifadza ndechekuti pekupedzesera pacho vanototi doti svitsirai kuna musika vanhu. Nekuti vanotoziva kuti ariko. Mangwanani ano, can someone shout, I serve a mighty Jesus. Nokuti ndimwari wakatendeka. Mangwanani ano, we are going to read the word. Handisi kuzogara zvakanyanya. I've come late, but I'm going to preach this word for a short time. Then I'll come out of your way. Happy Friday to everyone. Friday akaropafadzwa. Friday izere nehumwari. Friday izere nekunakidzwa. Kunyangwe uri musituation, ziva kuti kuna musika vanhu kudenga uko. Kunyangwe situation yako isina kumira zvakanaka, chandiri kuda ndechekuti ungozive kuti kuna akakutarira, asingarare, uye anopindura nemoto. Pana anoti nhai iwe Yoko, pandakabvirira kunamata yangu haisi kupindurwa sei. Don't worry, the time shall come. The time shall come. The answer shall come. Mumwari kuti sisi Yoko, dai muri kumboziva kuti ndaneta kunamata uko. Hausati watanga dia, uchiri kumavambo. Tiri kuda vasinganeti kunamata panapa. Tiri kuda vasinganeti kunamata. Let me get my Bible. I don't know why I didn't bring it now. Tiri kuda vanoti inini ndichitori kutanga. Pari kudiwa vasinganeti kunamata. Where is my Bible? Oh my God. Chinongondifadza ndechekuti unotongonzwa zvonzi tisvitsirei kuna musika vanhu. I can't find my Bible. Where the devil is a liar. Where is that? Let me read this word.
Exodus chapter 2 verse 1 to 4. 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 The devil is a liar. Truda kuti tiverenge shoko raMwari rinondiitira zvakanaka. Ndichangobata pa3 chete. Ndichangobata pa3 chete. Zvinonzi, and when she was no longer able to keep him secretly, she made him a basket out of stems of the water plants, pasting it properly, as for it to keep it in the water out of the place that a baby is in it. She put it along the river, the edge of the rivers. Akati asasagona kumuvanza, akatora tswanda yenhekwa akainamirira nebhutumani nenamo, akaisa mwana mukati mayo, akaigadzika pakati petsanga mumhendekedzo dzerwizi. My God, ndo yatauya kuzotaura nayo mangwananano. Zvikada une zvawakaropafadzwa nazvo naMwari, zvikada une vana vako, zvikada une mota yako, zvikada une basa rako, zvikada une chinhu chako chakanaka chaunonzwa kuti this thing I have to keep it as a secret, zvikada kwekwenyu kunonzi vanozvara vana muno mukangozikanwa chete kuti maane vana muno vanofa, zvikada ukangozikanwa chete kuti waane mari unofa, zvikada ukatongozikanwa chete kuti waakudyawo fork and knife unofa. Ndauya kuzokuudza mangwananano, panoita mukadzi wemuLevhi anozvara mwana wake, azvara mwana wake. On that time, nguva iyoyo kwanga kuchinzi vanakomana havachadiwi, vanofanira kufa. Zvikada mangwananano, in your life you are facing that problem yekuti zvanzi mukaita chakata hamubudiriri, zvanzi mukatenga mota hamurarami, zvanzi mukatenga chakata hazviendeke. Asi ndauya kuzokuudza mangwananano, pane mweya isingadi chakanaka iye kumusha kwenyu yekuti mukaita chakanaka hachizi kudiwa, haina kutanga newe. Nekuti kana vana mukoma vakasangana nayo, vana sisi vedu vakasangana nayo, chinondiitira zvakanaka panoti pazvarwa mwana, zvinonzi mwana akanga asingadiwe. Mangwananano pane iri kumusha kwenyu yekuti hamubvumirwi kuita, asi pane munhu ari kubatikana nayo kuti ko wai isusu Mwari, ko sei zviri kufamba so. Ndauya kuzokusimbisa kuti iyi iri kutadzikwa kumusha kwenyu, iyi isingadiwe kumusha kwenyu, haina kutanga newe. Nekuti shoko raMwari vakanga vatorimo vakomana vanga vasasadiwe. Asi chinondifadza, panoita mutsinda anoti abuda mudumbu ramai wake, pane vanobuda by fire by force. Pane chimwe chiblessing so chinongoita muupenyu hwako, asi it's not acceptable. Asi ndauya kuzokuudza kuti chiblessing ichi chitambire. Ndinozviziva kuti it's not acceptable kudzinza renyu kuti kuite mota, it's not acceptable kudzinza kwenyu kuti muite mastenzi, it's not acceptable kudzinza kwenyu kuti mugare pavarume, it's not acceptable kudzinza kwenyu kuti mutange mota, it's not acceptable kudzinza kwenyu kuti mutengewo foni, it's not acceptable kudzinza kwenyu kuti mudyewo zvinonaka. Kune zvakaitwa, kune zvakataurwa, kunzi hapana chinobuda nokuti zvakataurwa kudzinza kwenyu. Asi ndauya kuzokuudza mangwananano, kunyange zvakataurwa kudzinza kwenyu, asi pane zvinozvarwa by fire by force. Panozvarwa mwanakomana, asi zvanga zvataurwa kunzi vanakomana
vakomana vanofana kufa asi mangwananano hazvina kutadzisa kuti mwanakomana abude mudumbu ramai wake. Mangwananano chekwako ngachibude, kunyangwe dzinza risiri kuda, kunyangwe dzinza risiri kuda, kunyangwe environment isiri kuda, kunyangwe nyika isiri kuda, asi panofanira chinobuda. Ngapave neblessing muupenyu hwako. Mwanakomana anoti azvarwa, nyika yakanga isingade, vanhu vakanga vasingade, mutemo vanga usingade, asi mangwananano pane zvandakuudza kuti kumusa kwenyu ndinoziva kwakataurwa. Hakuna mwana anopedza form 6, hakuna mwana anoenda kuuniversity, hakuna mwana anoita zvakanaka, asi ndauya kuzokuudza pari kudiwa mudzimai, pari kudiwa baba vanoti by fire by force by the blood of Jesus we are going to achieve it, we are going to achieve it, we are going to accomplish the mission. Mangwananano ndinoitirwa zvakanaka. Mukadzi anoti abara mwana, my God, pana anofana kubara mangwananano, pana anofana kubara mangwananano, pana anofana kubara mangwananano, pana anofana kubara mangwananano. Hazvina mhosva kuti dzinza harisi kuda, hazvina mhosva kuti mutemo hausi kuda, asi ndiri kuda kuti uchibate, ndiri kuda kuti uchibate. Ita ndinochibata gore rino, ita ndinochibata gore rino, ita ndinochibata gore rino, ndinochibata gore rino. Wedza dzinza haridi, wedza nyika haidi, wedza varoyi havadi, asi ndinoda kukutaurira kuti unochibata gore rino. Vakamubata mwana, uyo mwana abuda. My God, anobuda ari mwana mukomana, abuda ari mwana mukomana. Zvinonzi toita seiko panorongwa zano, abuda ari mwana mukomana. Vakafara chaizvo vachiona mwana, vakati tomuita seiko mwana uyu, kosa abuda ari mwana mukomana, abuda ari mwana mukomana kani naimi, toita zvekuita seiko. Pana ane mwana ari kuda kuchata, asi dzinza rakanzi hamuchati. Pane mwana akarorwa, asi mhiko dziri kunzi hamugare mumba. Pane mwana akatenga mota, asi zvinonzi mhiko hamudhiraivhi mota. Ndauya kuzokuudza kuti pane zvakaitwa nemukadzi, vamubata mwana, vakaruka tswanda yavo, varuka tswanda yavo. My God, varuka tswanda yavo. Pane imwe tswanda inofana kurukwa newe mukadzi wakanditarisa, pane imwe tswanda inofana kurukwa newe murume wakanditarisa, pane imwe tswanda inofana kurukwa newe wakanditarisa, pane tswanda yandinofanira kuruka mangwananano. Tswanda yangu inorukwa neiko? Tswanda yangu inorukwa nekunamata, tswanda yangu inorukwa nekuverenga shoko raMwari, tswanda yangu inorukwa nekutsanya, tswanda yangu inorukwa nekuita zvakanaka. Anoti atanga kuruka tswanda yake, achipedza kuruka tswanda yake anotora namo ogonama. Zvese izvi zviri kuitirweiko? Zviri kuitirwa kuti mwana achengetedzeke, mvura isapinde, zvinyavada zvisapinde, mwana asatonhorwe. Chinondifadza ndechekuti vanga vatochiona kuti mwana uyu kauyu harabasheketerere basa. Pane chikuru chiri mari, iwe wakanditarisa. Pane chikuru chiri mauri, pane chikuru chiri mumwana wako, pane chikuru chiri mubusiness, pane chikuru chiri mumarriage, pane chikuru ipapo. Asi zvapanakira pari kuda vanoruka with the right material. Ndeipiko material yauri kugadzirisa? Ndeipi material yauri kuruka tswanda yako nayo? Mangwananano pari kudiwa the right material. Which material are you using? Which material are you using? Wakaitengepiko material iyi? Wakaipiwa naniko? Wakaiwanepi? Material iyi yauri kuchengetedza marriage yako, yauri kuchengetedza vana vako, yauri kuchengetedzera basa rako, wakaitorepi material? Mangwanana anopiwa material naJesu.
mangwanani anopiwa material najesu, mangwanani anopiwa material najesu, mangwanani anopiwa material najesu. May someone order the good material from Jesus. Chiko na iwewe, marriage haichengetwe nemishonga, marriage haichengetwe nemiteuro, marriage haichengetwe nekuba, marriage haichengetwe nemari. Can you be given the good material from God? Mukadzi anoti achengeta, azvara mwana wake, anovakirira basket. Ndauya kuzokubvunza mangwanani ano, basa rako wakarichengetedza nei? Marriage yako wakaichengetedza nei? Vana vako wakavachengetedza nei? Inhekwe here? Ifodya here? Chiko chawakachengetedza nacho vana vako? Asi ndauya kuzokuudza mangwanani ano, be like this woman anotsvaga a good material so that she will kept her son properly. Mangwanani ano mwana wako ngachengetedzwe, mangwanani ano murume wako ngachengetedzwe, mangwanani ano musha wekwako ngauchengetedzwe, mangwanani ano guta rekwako ngarichengetedzwe, mangwanani ano nyika yekwedu ngaichengetedzwe, business rako ngarichengetedzwe, vakakutenderedza ngavachengetedzwe, but in a good material. Material ipiko na imari. Takashandisa material ipiko pa marriage yedu. Takashandisa material ipiko patakarorwa. Takashandisa material ipiko patakazvara vana. Takashandisa material ipiko patakatanga company. The time when you have established the business, which material have I been using? Tibatsirei Jesu mangwanani ano, tibatsirei Jesu mangwanani ano, tibatsirei musharukwa mukuru, tibatsirei Alpha na Omega, so that I will use the right material, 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 so that I will use the right material. My God. May God bless you spiritually and materially. May God take you far. Mwari ngavakurwire mangwanani ano. Mwari ngavarwire muri yekwako. Mwari ngavarwire muri yekwangu. Mwari ngavarwire vana vako. Mwari ngavarwire business rako. Mwari ngavarwire murume wako. Mwari ngavarwire whatever you are going through. May God provide you with a good material. Mwari vakuchengete mangwanani ano, Mwari vakurwirei, Mwari vakusimudzirei, Mwari vakuchengetei. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. We thank you, Holy Spirit. We thank you, Jesus. We exalt your name. We thank you, Father. We honor your presence in this house. We honor your presence on this platform. Mumwene mumwari pano Mwari. May you give her the right material. May you give him the right material. Mwari wekudenga, we magnify your holy name. We exalt your name. We thank you for the divine favor. We thank you for the divine grace. We thank you, Jesus. We honor your name. We exalt your name. Mazvita Jesu, in every situation which we are going through, Mwari we tinotaura kusimbiswa nemi, tinotaura kubatsirwa nemi, kune vakavaka ne wrong material, mangwanani ano Mwari we, may you give them a second chance, because you are the God of second chance. May you give them the second chance so that they will rebuild matskwanda avo, avakachengetera marriage avo, avakachengetera varume vavo, avakachengetera vana vavo, avakachengetera mari dzavo, vavakachengetera zvavanoda. Mwari vapeizve mumwe mukana wekugadzira matskwanda. Matskwanda aya anogadzirwa nei mudikani? Anogadzirwa naMwari, anogadzirwa neshoko, anogadzirwa nekunamata, anogadzirwa nekutsanya, anogadzirwa nekuita zvakanaka. You don't live against the word of God and then you say you built a good tskwanda. Unorivakira pasina. Tarisa mai ava vakavaka tskwanda zvakanaka. Vaita zvakanaka kudaro. Chii chakaitika?
God has sent the same. Tarisai kanenda unoiverenga nyaya yacho. I don't want to go much down with it. I don't want to go deeper with it. Asi ndoda kuedza kuti Mwari vakuitire zvakanaka. Ndoda kuedza kuti Mwari vatiitire zvakanaka. I love you guys. Happy Friday to everyone. Happy Friday to everyone. Rangarirwa naMwari. Rangarirwa naMwari. Tirwa zvakanaka naMwari. I'm Yoko weZimbabwe. I'm Yoko weZimbabwe. I've got my page, Rakanzi Yoko weZimbabwe. And for the meantime, I'm coming every morning to do the devotions on SIS MELLY's diaries. I always thank you for giving me this platform and this opportunity. Yekuti ndikwanise kuya kuzoshumira pa platform ya SIS MELLY's diaries and the crew. I say blessings to you. And also, guys, I'm not going to stop telling you this. On the 5th of August, we are hosting Chaplain Piri here in Durban. Mwari vakuitirei zvakanaka. Whoever wants to donate, to contribute, to help us with the finance, please can you come to my inbox with any amount. 100 rand, 10 pounds, 10 US, with any amount. It will help us to push the work of God. I love you guys. I love you. But before you send the money to me, please pray for your money. Give it a name. Give it a name. Even if you want to send it with World Remit, with Mukuru, with I've got an Absa account, e-wallet, a MoneyGram, a Western Union, no problem. You can just papeji pangu, phone number yangu iripo 083 303 4032. The code is for South Africa 0027. Be blessed, everyone. Thank you so much for praying for me. And I'm also praying for you guys. Please tell others that there is Yoko weZimbabwe, and they can go and follow my page. Tikureka takawanda, tichiitirwa zvakanaka neshoko raMwari. I love you guys. I love you. Let's keep on praying. Kunyangwe zvinhu zvisina kumira zvakanaka, dear. In that storm, don't lose hope. In that storm, may your ears be wide up to listen to the word of God. To listen to God is going to speak with you. Jesus is going to speak to you. Akazviita. Muprofita ari kudzingirirwa, maprofita auraiwa. Is it Elijah? Ari mukati mebako akawanda. Asi Mwari vakataura naye ari mubako. Changa chamupinza mubako chi? Inyaya yekuti aidzingirirwa achida kuuraiwa. Saka mangwanani unogona uri mubako rauri. Mubako rako pamwe uri kuchema. Mubako rako pamwe uri mukurambwa. Mubako rako pamwe uri mukubirwa. Mubako mako pamwe uri mukurwara. Mubako mako pamwe murume anetsa, mwana anetsa, ndimai varwara, ndibaba varwara. Asi chandiri kuda kuti wakawanda mubako imomo, nzeve dzako ngadzinzwe, ngadzigare dzakavhurika, nekuti Mwari vachataura newe. In every situation, God will speak to you. Zvino vamwe vedu tinoti tiri mukati mebako tiri kuchema. Tinobva takanganwa kuti kuna Mwari. Nzeve tinobva taisa zvimiti. But Mwari vari kuda kutouya vachitaura newe uri mukati medambudziko rako imomo. Chanyanya kukugarisa uri mudambudziko ndechekuti nzeve dzako dzakavhara, hausi kunzwa kutaura kwaMwari. Saka uri mubako. SaElijah akawanda, maprofita achiuraiwa, iye ndiye ega asara atizira mubako. Mwari vakauya vakataura naye ari mubako imomo. Iwe uri mubako iroro, bako rako iroro. My God, I'm declaring this morning, God will come and speak with you. In that situation, God will come and speak to you. Be blessed, everyone.
vachabuda nhasi kuenda kuma weekends. Tinongoti happy weekends to you. Zvandinongogara ndichitaura kuti tsoka yako ngaifambire kwainodiwa. Seya David yekuti yakafambira kwaaidiwa. Haana kuenda kwaSaul kwanga ainvhaitwa kuti vauye kuzomuuraya. Saka ndinongokupa nyasha dzaDhavhidhi makusenani pauchapedza basa uchibuda uchienda kuweekend. Tsoka dzako ngadzifambe kwadziri kudiwa, kwadziri welcomed. Usaende kwaSaul. Saul arida kukuuraya. Anditi usaende kwaSaul. Saul arida kutokuuraya. Enda kwaunodiwa. Tsoka yako ngaiende kwaunodiwa. Mangwananana. Weekend ino tsoka yako Mwari ngairunzire kwaunodiwa. Usaende kwausingadiwe. Ndakupa nyasha dzaDhavhidhi. Ngatitakure nyasha dzaDavid. Dzekuti Sauro ari busy kumurongera kuti ngauye cheya yake adye nesu patafura. Asi ari kuda kumuuraya. Ari kuda kumuuraya. Saka ita saDavid wekuti anoenda kwaari kudiwa, kwaakamirirwa nanasisi vake nevakoma wake nehanzvadzi dzake, kwavari kufara kuti mukoma ari kuuya. Ungade kuenda kwausiri kudiwa. Takura nyasha. Iri shoko ndotokuudzai every Friday. Mwari akatondiudza kuti every Friday rangaridza vana vangu kuti takurai nyasha dzaDhavhidhi dzekuti anoenda kwaakakokwa, kwete kwaSaul kwaari kurongerwa kuurayiwa. I love you guys. You are welcome, Winnie. Bye guys. Be blessed. Tobatana kuYoko zuna page kwatichamboya zvedu takungodiscussa nyaya, so munongoziva Yoko.